Wauya mponesi, wauya mponesi, wauya mponesi, nemoyo muchena I am. Good morning, ladies and gentlemen. I hope I found you well today. Tauya naye Mparidzi St. Peter rigaitinzwe mashoko arida kutipa muzwara nasi. Mashoko emponesi, mashoko emparidzi. Chako kutenda, chako kubvuma kune zvauri kupirwa naMuparidzi. Haleluya. Mamukazayiko vakatsanangurwa, vakaropafadzwa, vekudenga vakadiwa naBaba, vakatonzi pakuguma kwemazuva tose ngatitsanangurwe, tuwane umambo. Hapana kumbonzi pakuguma kwemazuva tinongotariswa poshaika chinoitwa, pakatonzi ngatitsanangurwe kuti tuwane umambo. Saka vakatsanangurwa mamukaseyiko, magaridzirira here kupinda kumazuva matatu ekufadza Isaka. Amunenge muchinochimburwa pa12 namambo get form. Ora panuka zvake ropa renyu kuti ritsanangurwe. Achiriprofita zvirwere zvirimo, matambudziko arimo, ngozi dzirimo, mabotedzi erima arimo, ndongorongo nesukuru nemhokororo dzaRusifa dzirimo, achirapanuka ropa iroro kuti arichenese, achiriprofita kusvikira kudakara 12 dzechipiri paringe ogadzidza ropa iri kuna Sirius. Oti Sirius gashira ropa hona vangu ndapa magadzirire here. Sekuti takatonzi naErija teura muteuro tiende netekete. Vachanamata munamata uyo havasi kuzotambudzwa nemimvuri yerime mukati memisha yavo, vachaikurira chete. Sekuti vanenge vachigadzira mhingo yemunamato muropa. ZvaErija ndezvekutoisa muropa rako, ZvaErija ndezvekubatidza zuva riri mauri, ZvaErija ndezvekunamata Mwari ari mauri. Hashem the day patirona anogara mauri, wekuti kubuka kwawaita zuva ranhasi wanga wakadziba wabaka nekubuda kwaita zuva rabuda karichibakaka iwe uchibva wapakuwa uchimuka. Saka ZvaErija ndezvemauri. Akati ndiri mamuri. Uimba kwa Yeremia yose uko. Manuere mambo. Aiti wadzoka zvekare, Manuere, yave kubatidza yeye moto musango. Ndo mavhesa munofana kundiimbira pazuva randinofa. Musaimbe mangwenjere mangunji. Mundiimbe izvo kudhara ndozvandinoda zvichinyakare zvekare ndozvandinoda izvozvo. Wadzoka zvekare, Emanuero, wave kubatidza iye moto musango. Wadzoka zvekare, Emanuero, wave kubatidza iye moto musango. Richinge rakushota munoimba rimwe rekare rechinyakare, mavhesi akare. Ndo anondiitirawo iwayo pamwe ndinoenda kudenga. Wakaramba kuatera mabasa ose epanyika iwo, ndakaramba kuatera mabasa ose epanyika, ndakaramba kuatera mabasa ose epanyika, ndakaona
iwoga hajigumae kochisara izwiroga endagana hajigumae kuchisara izwiroga endagaona hajigumae kuchisara izwiroga Eidai wadzidziye ni mwana wako haunochemera misi yose. Eidai wadzidziye ni mwana wako haunochemera misi yose. Amai Maria, Amai Maria, Amai Maria, Naruzabeta, Amai Maria. Amai Maria, Amai Maria, Naruzabeta, Amai Maria, Amai Maria, Amai Maria, Naruzabeta. Amen. Ibanangana ramani were iro. Imbu kuimba chikwe kumasoi kunirungoni ngoni. Kuna naso pangizari kuimba kuna mwari mkati. Zvino ndo zvatinofana kuti tivunde mavhesi akanzi nengirosi vaprofiti vanonzwa izwi vose ngavaimbe kuimba kwevakatumwa vose ndo kuitaura kwaita izwi panabhese ikuku. Vanhu vanofana kufunda imbo dzine chikomborero dzinoisa rongoni mweya mutsvene une simba muvapostori sekuti zvivi vakatumwa zvine simba. Akayonga Johani je mavhesi akahaasi kumbonyaza imbo zvakanaka musangano tiri kungoimbiwa yevaprofiti iri inova big mistake. Ababa Johani anofana kuti aimbwe zvinoisa mweya mutsvene une simba wababa Johani musangano zvoita kuti vapostori vanamate zvavo vachikomborerwa. Saka ndinotenda zviteurire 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 muchinjiko wako muzi wekufa kana wasvika haudzokeri nguva yako zvinoshamisa kwaunoenda iko kwaunonamata wega wega ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita waimba kudaro ndiye Yupita wasara muhondo nehondo vamwe vachafa yevajirova vamwe vachafa yevajimuka yevachikwira kumusoro kudenga. Zviteurire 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 muchinjiko wako zviteurire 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 muchinjiko wako zviteurire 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 muchinjiko wako. Amoze vazviteurira vafunda muteuro wemana kuna Peter avadzidzisa nekuvarongera udzame hwekuteurwa kwemana. Amoze vakapinda pachiteuro havana kuva nenungo havana kuva simbe vakaenda pachiteuro chemana vachingunochiteura chiteuro chemana ichi vakatozomotsa zviremba zvedenga zvakatozomoka kubva muchipatara chesoneda chine mawadhi enikodai vakapindirudzwa muviri wose usiku vachigadzirirwa spinal cord yavo ichibaiwa mainjection ekudenga so
vakafuma vaponiswa chirwere chavakanga vachitambudzwa nacho vakamiswa kunwa mapiritsi. Zvinotaura munamato waErija unosvika unodayirwa, haape chiteuro chisingadayirwe, haataure zvinhu zvivimbiso zvisingasvike kani, anotaura zvivimbiso zvinosvika. Asiyana nevaya vaprofiti vezvinzira zvegongorokoto vanoti uchaona waye, muchaona waye, muchaona waye, muchaona waye, muchaona waye, muchaona, vachinyepa. Uye anotaura zvivimbiso zvinosvika kani. Mambo Tendai adzidziswa naPeter. Mambo Tendai, ona muri kuramba muchingoprofita chiga chetsaona ichi, ona mweya womusha wako wasumuka nesimba. Mambo Tendai madi kumbodzidza muteuro wakadzidziswa naErija. Saka ndopiko naye Peter, ndikati muteuro unoteura sezvinoti musi wokuvhura pa12 sheedzera hosana, washeedzera hosana woti ndini Tendai wemba yaBenjamini, ndapfugama kuteura zvinomwe zvisere chione Gatform, unaponuka ropa rangu, ndiro ropa rangu iro, ende unotumira ngirozi dzitichingure Mambo Gatform, uropafadzai ropa rangu iro, riprofite zvirwere zvirimo nematambudziko arimo sekureva kwamakaita, ndikomborerei panyika, ndapinda muzvinomwe zvesere zvatakafundiswa naErija zvakati zvichauya neropa, ndini Tendai wembangana. Tendai achingunodaidzira muteuro iwoyo pa12. Tendai akarota mhuka yomusha make nhema yakainzana nemombe, akaibvarura nepamusana achirwa nayo kuhope, akabvisa imwe mhuka ikanga irimo mudumbu, akaivhura zvakare achiibvarura achinumuka, akavuka achifara. Ndokumhanya kwandiri kuzonditaurira hope dzaarota. Ndikati ndomuteuroka ndiErija. Akati I'm truth, I'm chokwadi, I'm ini, I'm truth one the Erija, handitya ndikurukura handitandara nemashare. Zvaanoreva unotozviona. Unotoona, pane chaunotoona. Unotorota wega kana kuratidzwa kana kuprofita. Unotoroterwa kana kuroterwa kana kuroterwa. Unotoratidzirwa, pane zvotoitika chete. Pane chinhu chaunotoona chete. Mukunozadzikisa muteuro wekuisa mahydroforma muropa. Kondo vekumatenga vatauri veidi. Akati I'm ini, I'm chokwadi, I'm serious detoxter. Anofembera mina mato chokwadi, mufemberi. Akati ndiri mufemberi ini. Mufemberi anofembera miteuro chaiyo inoita kuti inodairwa kuna baba. Kwete zvokutsvora kuti pedzera nguva tichitsanyiswa mahara, tichikuwadzwa nechando mumasango, masangano kurambiswa magombeze, iwo magombeze kudenga asingarambidzwe. Tichiitiswa zvimiko zvevanhu varomba kuMozambique, mota gadzipako dzakatarisa kumabhezwa, mota hadzisiri dzodzirombonamata, hazinei nekutadza kumabhezwa. Isu ndisingatotadza kumabhezwa. Zvimiko nezvimitemo zvekugadzirwa nevanhu, zvimiko nemitemo nzee kana tichinge takuenda pamasoya ana baba ngaombomira, ana mai vaende kunogara. Zvinhu zvagadzirwa nevanhu. Sekuti patichosumuka pamasoya paya tichimba mavhesi, tinosumuka katemba mavhesi nana amai. Tinodii kuti ngatichitarisai kumabhezwa kana ngatichimbobva pano ana mai vagare pasitosodzoka. Hatidaro, zvinotaura kuti zvinhu zvakagadzirwa nevanhu zvakapfekerwa musangano iri. Sangano iri rine nhema raonera musangano iri. Senhema rekutuka zita rekuti Ra. Ukangoona vapostori vanoti zvekuti Ra ndezvemweya wakaipa, kana kuti zvekuti Ra ndezvesatanism, ubvunzidza ndotimuriye iro remanyepo iro. Sekuti ukaribvunza mubvunzo haripinduri kuti alright ndizvara ndezvamweya wakaipa, wobvunza saka Abrahama ainamata mweya wakaipa Satani here? Unonzwa chitaura aiwa Abrahama akatengetera shamwari yaMwari, Abrahama akatonamata munamato wakatendwa, Abrahama ndiye akaita kuti waitozomoke iende kuseri kwegwenzi, wobva kuti ndinotenda. Kuinga wani muprofiti wenyu Hadhoke Mamureo akanga achiti Ra, Abrahama aiti Ra Bero Ora Kaza Singru Fedru Amen. Paiti Ra Abrahama aitaura zuva, paiti Singuru aiti ndindoga Abrahama ndakanga ndakarurama, Singuru ndini ndoga ndakarurama, Fedru Amen. Abrahama akanga achitenda kuna Ra kuzuva rinobuda pamusoro penyika pano, riri kuseri kwaro kune zuva rinonzi Sirius, seri kwaro kune zuva rinonzi Sananda. Saka Abrahama saka ainamata Satani, saka iye ishamwari yaMwari, saka Satani iye ndiye Mwari chaichaika. Sekuti matimi maAbrahama veshamwari yaMwari, mati Abrahama ainamata Mwari chaiche. Kwase aiti Ra Bero Horaka Sasinguru Fedru. Munokona marema aya anobwaira maziso akushaya zvekutaura zvino, nekuti vanenge vatadza kupirikira kuti Ra izuva. Ndosaka bakaona pachinyakare vabereki vedu vaiti ndira, vaitaura mwedzi wokuvamba. Chavaiti ndira, vakanga vadzidziswa niko mweya kuti ndira, mwedzi wokuvamba kudenga ndira. Saka vakazenge voti ndira. Ndopa zvinobva mavambo. Naimo mimba yaRa ndo mimba yaZabhurona. Naimo mimba yaZabhurona ndo vaberwa Andiria wekugumi nevero kwa Kristu, anova Andiria muZabhurona weZabhurona. Saka Ra usi mweya wakaipa, kuti Ra zvinongotaura kuti zuva rabuda. Saka uchiti Ra buda, unenge uchi zuva rabuda. Kana uchiti Ra buda, radoka, kutaura kuti zuva radzima, radoka. Saka azviite kuti ndimi yekuti Ra
ive mweya wakaipa. Zuva harigone kuva mweya wakaipa. Zuva harina kusikwa naSatani bodo. Zuva rakasikwa naMwari Baba anopona. Zuva rakasikwa naiye Mwari akatuma Baba Johani. Zuva rinera nairo zuva rakabuda Baba Johani panyika rakabva kuzuva riri seri kwezuva rakasika zuva. Saka raimbwa naAristide Mbetrema, rabude zuva revana veIsraeri, rabude zuva revana veIsraeri, rabude zuva revana veIsraeri, rabude zuva revana veIsraeri. Mwari wedu uyu ndi Mwari wezuva mwedzi nenyenyedzi. Akasatova Mwari wezuva mwedzi nenyenyedzi sandiye ndokunyepa iyeyi. Mwari wedu uyu ndiye akasika mapasi nemapasi akazvipatsura rikava ivhu rikanosika mapasi nemapasi. Kana tiri kutaura kuti akanosika mapasi nemapasi, tiri kutaura kuti akasika earth ineyi akanosika maplanets. Aivimbwa noona Moses pane vanji aiti Mercurius Sasso, aivimba neMercury, aivimba neplanet inonzi Mercury. Saka pakati pemaplanets kune Mercury, kune Mars, kune Pluto. Saka pane mapasi nemapasi akasikwa naHashem riri ivhu rakazvipatsura akava Hashem Elohim, kutaura ivhu, mvura, mweya nemoto. Mvura ikadzika panyika ikasvosika nzizi nemakungwa nenzisi. Ivhu rikadzika panyika rikasvosika mapasi. Saka zviri zvina akava Hashem, akava Elohim the day patirona. Saka Mwari wedu uyu haagoni kupimwa netimu kuzivisa netimu marefuri kuda kutitukira ndimi yekuti ra. Ukatongotuka ndimi yekuti ra chete hauendi, nekuti zuva ndo rinovhenekera munhu. Ndo rinotivhenekera tione nzira inonzi Gabriel mambo. Hapana Gabriel anomboonekwa bodo pasina zuva. Hapana. Ndosaka makaona Gabriel paakadzupurwa naSimon weSairini uye aibva nyika dzeLibya mazuva ekubayiwa kwemuKristu Jesu muJerusarema, akauya naye kunyika dzino dzevatema. Auya naGabriel kuno, taitoti kana Gabriel akadzara pamuti taitema, taisambomuona kana munzwisisa kuti Gabriel ari kuchina naraibipire mapipiri riri pamuti taitema isu vatema. Akataura mudziva taikupa, taisanzwisisa kuti ndi Gabriel mambo changamira ari kutaura mudziva taikupa. Baba Johani auya 1931 achivisvika pamarimba 32 achienda panyamwenda, ndiye azotiziisa zvezuva izonzi Gabriel nishi. Saka hapana Gabriel kana pasina zuva rinonzi Baba Johani. Saka mukaona vai vanopenda Baba Johani vachida kumupa kuti akataura panyamwenda 3 weeks kuda kumudimbura kumuita kanhu kaduku. Mavadzidza kuti timu rinotaura Gabriel wokunyepa. Gabriel mambo pana Paulos aitsvaga Baba Johani, aironda wemba waBaba Johani, aitoda kuti vapostori vedomboshava vaende kuna Baba Johani. Ndiye Gabriel weidiye. Mukaona Gabriel anoita Johani kanhu kaduku swa sandiye Gabriel. Ndi Gabriel wokugadzira. Azvinetse kuba zita revaera vekudenga. Ingaone masive kumasinagoge vanongoti Jesus. Asi vaningosika potaura muKristu chaiche. Ndoto kataura zita remuKristu kuti aiwa ainzi Yeshua Ibn Yosef kauri. Ainzi Yeshua HaMashiach kauri. Uyu ainzi Yeshua vanotokurwisa. Asi ndo zita rake cheri muJerusarema. Ainzi Yeshua. Ndopaunobva wazovabata kuti havasi kuteera Jesu chaiche. Vane chisando dhairona chibhari Jesu chiri chakagadzirwa chiri kuteerwa. Saka chisando dhairona chibhari Jesu chimwe chete chauya kusangana neJohani mazuva echishanu chiri kunzi why, chiri kunzi why. Nhautawo dzekugadzira zviri kugadzirwa masangano makurumo, zvinhu zvekugadzira zvagadzirwa zvino, zvapuwa chigaro, zvapuwa pekugara zvino. Unozongoona chete zviri zvivimbiso zvisingasvike. Nguva yemhondoro iri kunzi inguva yewai. Zvino inhauro siri tichataura matare takapindiridza nekuti ngoma yatinoteera isi iMighty Drumfed yakakaka yakagunga mashoko. Iyo haidyiwe, iyo itsoroma mutatu haidyiwe. Uyo akoneka uyu. Sitoteera zuva kaizvo. Vaudza Stephenage kuti tinoteera zuva. Ari dzimwe nemunhu azviite. Tanga madzima ari panyama ira munoona kuti mukarigona totoziva kuti iyo muno mudzima. Zvino akaimba nabesa Eria Johnny Maka vakamuona akabata peni achimakira vatendiso vachimba besa Eria Johnny Maka Eria Johnny Maka iye achiimbiswa mutauro watanga kuita basa paropa rake aiimbiswa penny river
tichasanganiswa napiyo Penny River tichasanganiswa napiyo aimba takapiwe naka yanapita mambo takapiwe naka yekudzidzisa uyo kaodzidzisa odzidzisa matsifordai chiko matsifordai madigri zvaurikumusiwa panyika kuzozadzikisa iwe mutema waberekwa panyika wadzoka zvakare kuzodzidziswa zvakare kuzofundira zvawakatadza kuzadzikisa pamatsifordai aka 613 matsifordai auri kufanira kuti uzadzikise kuti uzopiwa chipo kudenga vamwe vakagondera matsifordai avo panyika vachamuka mumapasano yavakapfuma sekuti vanenge vakavazadzikisa matsifordai avo chero asinganamata ari kunyika pasi rinova chero asinganamata anenge zvinhu zvichingofaya chero zvomunoona vamwe vanhu vomunoti sekaona vanamata pazvinhu zvavo zvinongwe vanhu vakazadzikisa matsifordai avo mujerusarema vachinamata zvakanaka semabhunu akaskopiwa mapurazi muno vanhu vakanga vanamata zvakanaka zvino matsifordai ari kupiwa kwatiri isu ana Peter vanhasi anova mamecatrophians anhasi tiri mamecatrophians courage mumecatrophians wairija stepnage mumecatrophians wairija saka matsifordai ari kugamuchidzwa kumamecatrophians anhasi vanoda zvavo chokwadi vanoda zvavo idi vasina kusindimara mwoyo vasingazvipe zvigaro vasingazembere dunhu nekuti raita guru asi risina ichokwadi chaMwari vasingazembere zvavo mbiri dzevanhu vanotsvaga Mwari wechokwadi vanodzidza kuti pavanofa voga pavanomuka voga vanoda zvavo kufurirwai asi pauchafa uri ogani nepauchamuka uchamuka uri wega ipapo ndo panenge pane kugedageda kwemeno ipapo sekuti umwe achakandwa mweya wake mupasi risingaperi 12,000 years uchingodzika chete usina kumhara 12,000 years uchingodzika chete usina kumhara pasi bottomless pit risina chinhu chinozokubata pasi pepita nenyaya yekuda kufurirwa kuda kufadza vanhu vamwe rimwe timu rinoti rikaimba riri pamwe chete richinyemwerera rakatarisana soro farafunga takanamata sitereke chifurirana kuramba izwi apa unofa wega vashe unofa wega vashe ndopaunenge wakusangana naPeter naMethusela neDimbaidoza zvino kana unofa wega saka chokwadi zvagaidi idiri harinetse kuona harikoneke ukataura tsananguro dzako dzekuri crash harikrashike rinova rine tsananguro dzimwe dzekurwisa zvauri kutaura zvichiparadzwa wotaura zvakare tsananguro dzimwe unoona tsananguro ini richingotaura dzimwe tsananguro dzinenge dzichitsondokota zvauri kutaura zvichisara zvadamburwa zvafurungurwa ndorinonzi idi haripere so saka iwo zvibvunze kuti saiko chokwadi changu chichiri kupererwa so sei mazuva andiri kufunga kuti ndoye chokwadi aya manyepo aya seiko ndiri kuti ndikataura izvi zvinobva zvanzi nekokoko gagagaga nekokoko gagaga zvosiya zvatsondokotwa zvaurunyurwa kuti ari ngatidzoka nedzimwe tsananguro uya nedzimwe tsananguro dzoka tanzi papapapa ibva wadzidza kuti hausiriwe une idi ane ini ndiye ari kutaura kuti anenge ane kutaura kwakagunga ane ini ane mutauro wakagunga usingakonwe nekupedzwa nemunhu unozonzwa vanhu vacho vakutaura mweya wacho wakachenjeresa so tautadza obva wadzidza kuti ivo ndo vane manyepo nekuti Mwari haangakurwe nemweya wakaipa Mwari haangakurwe kamashoko ake nemweya wakaipa zvite ipapi Mwari pamakambonzwa vaprofita vake vese akatuma kubva kuna Abrahama pane munhu akaipa akamukona ipapi kana kuna Gideon akanga achikurira waizopangidzwa musososo yevaFiristia ichiparadzwa nechingwa wainge wapuwa kuteura neizwi raive maari Gabriel raimuti Gideon unoenda pachiteuro unonoti Santa Mirigo Merionaka ini Gideon mambo kana ndichema panyika baba nditumire kupenya kwenyenyedzi naye Gideon waizoroteswa misososo yevaFiristia ichiparadzwa nechingwa Gideon anakurirwa iye tenzwa vachiona chitumwa nyika ini kwaivina rewanika aita masaramusi aigona kushandika kuita chikiti chobva chabhuruka kuenda kuGreat Britain aitaurira varungu kuti fonerai isai telegram kuna Queen mumunzwe kuti haana kuona here katsi nhema paBuckingham Palace izvozvi fonera isai telegram Queen
kwina achireply sokuti kati ndaiona pabuckingham palace pakati pabvazaro ndini ndanga ndaenda ikoko Lewanika aita masaramusi angatirwa kutamba naye asi baba Johani nekuti akauya naMwari unopona akangoimba chete Jehovha ngaakurire nyika dzose dzaRewanika sezvaakamboita paJerusarema. Lewanika zvinotaura mambo aitonga kuZambia, area yeZambia ainzi Lewanika aitonzi Lewanika ndozita rake. baba Johani paaiti Lewanika ngaakurirwe aitaura kukurirwa kwazishe iro raive nemusaramusi nemushonga nebipi remushonga so aive nebipi remushonga so asi pakaiyambuka baba Johani muZambia iri Lewanika akati awa ndikurira uchipfuura asi haudzoka uchidarika muno naye baba Johani akaswafira muZambia mundola muimba yaLewanika imomo tazvekutambana naLewanika. Zvino tagaragara taakuchiudzwa kunzi Lewanika zvinotaura dzimba dzevanhu vatema. Madzibaba akudai kudaro madzibaba munotinyadzisa nevanhu vakafamba nababa Johani varipo kamapenyu vari kutaura aiwa baba tatinai kababa aimba Jehovha ngaakurire nyika dzose dzaLewanika sezvaakamboita paJerusarema. Waitaura zishe rekuZambia kuzimbabwe rakanga rine saramusi nebipi remushonga aishanduka akaratidzwa baba Johani achiuya kunyika kwake so akati ndinomhanyira mumvura akaona Johani achipinda akati ndinoenda mumoto akaona Johani achipinda akati ndichienda mumakoma akaona Johani achipinda akati ndichapinda muvhu akaona Johani achipinda makati ndiani kouya ari kuuya uyu kwainge kouya mambo weJerusarema tsvimbo yeJerusarema paJorodhani norumuko kwainge kouya ishe wamadzishe king of kings tenzi baba Johani mukristu mesiya akauya kuneso mununuri tenzi baba Johani. Ndinotenda.